Chingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Nhasi tiri munzvimbo yeDombo Shava village yaJay uko kune nyaya yemudzimai ari kufungidzirwa nevanotaura vachiti akafa nokupondwa. Asi tatiregai tisvike mukati menzvimbo because pane zvakawanda zviri kutaurika pamusoro perufu rwemudzimai uyu. Tinokuchingamidzai tete, ndinokumbira kuti munogona kutitsanangurira ukama hwamanga muinawo nemushakabva azotisiya nhasi. Jessica mwana wanzvadzi yangu, baba vake hanzvadzi yangu, ndakaberekwa nawo baba vedu vamwe chete. Saka ukama wangu Jessica mwana wanzvadzi yangu ndakakura naye. Ini naJesse takasiyana ne-some months. Hatina kunyanya kusiyana pakuzvarwa kwedu. Saka munhu wandakakura naye, munhu wandaikwanisa kushare naye mulife yake nemulife yangu. Pakuroorwa kwakaita nemurume wake kubva vachitorana, ndaingoziva kuti vanhu vangangogara vachishungurudzana nemurume wake. Ndotori neimwe nguva yandakambouya panapa zvokuma 2010 tichizama kuti tivagadzirise kuti vagare zvakanaka. Chinhu chandainyanyoziva ndechekuti Jessica aishungurudzwa nemurume wake mukurarama kwake. Kusvikira apa pazofa Jessica apa, handina kuziva kuti Jessica akadonha musi weSunday manheru. Shoko rakazongondisvikira rakandisvikira musi weChina kuseni richiti Jessica akadonha musi weSunday akagara 3 days paMakundi Hospital. Agara paMakundi Hospital akabva ashaika musi wechitatu mausiku. Ndo shoko chete randakakwanisa kuzowana mukushaya kwaakaita. Saka tete mimi muri kunditsanangurira kuti kubva musi weSunday kusvika musi wamaudzwa hakuna kana hama kana murume wake akauyawo neshoko kwamuri kumhuri yekwenyu? Kumhuri yekwedu munhu waakakwanisa kutaurira ndamai vakabereka Jessica. Amai ava vane dambudziko rokuti vakamboita stroke. Saka ndoti njere dzavo dzinononoka kufunga. Ndiye munhu akakwanisa kutora. Papaso munyina wacho anonzi Sharon akauya musi weTuesday naTebi vakauya musi weTuesday vachiuya kuzomuona paMakundi Hospital. Asi vakataura kuti ivo kusvika kwavakaita paMakundi Hospital hatina kuona sekuti ari kunzi stroke, nekuti ruoko rwake waitoti ukatoda kumumhoresa airosumudza moto otokumhoresa, gumbo rake rakanga rine movement. Asi kuti adudze mashoko kutaura ndokwaainonoka kutaura. Saka kwakave kuti kuonana naye kwemusi weTuesday kuzodzokera Wednesday havana kukwanisa kutaura naye, anga asisatauri. Pari kubuda nhau yekunzi kufa kwaita Jessica wamuri kutaura mushakabvu zviri kunzi afa nekupondwa. Imimi munoti chini nyaya iyoyo? Imimi satete vaJessica nemabatiro akaita murume waJessica kuti hana werudzi rwaJessica waakakwanisa kuzivisa kuti Jessica ndochiitiko chiri paari. Tine hama dzedu isusu dziri kunoko. Pasasa apa pachidhakwa apa pane hama yedu iripo ipapo, pana sisi vangu varipo, pozoti pamiri apa paJohanisa apa pana tete varipo hanzvadzi yababa. Kureva kuti nyangwe dai akakundikana kuzivisa kune vefamily nyangwe nesu achiti tiri chinhambwe, aingozivisa ivavo tete nasisi vangu vari padhuze kuti ndozvaitika. Saka nechitiko nokuzotaura kunoita vanhu vemunharaunda, handina umbo hwakakwana hwokuti muzukuru wangu istroke yakaita sei yakamuuraya. Tete inini ndinoziva kuti zvinhu zvinorwadza. Nhasi maunganira Jessica, munoratidza kuti naJessica maiva neukama ende maimuda Jessica, nokuti mataura kuti inini Jessica mukukura kwake kwese hapana chaanga asinganditaurire. Vateere nevatariri vada kunzwa zviri pamwoyo penyu, nekuti nhasi kuti muri pano mazounganidzwa nekufa kwaJessica kwamanga musina kuronga. Zvamuda kududza zviri pamwoyo penyu panguva ino tete. Inini satete vaJessica ndiri kuti inini muzukuru wangu kana akafa nekupondwa sekuuya kwaita polisi, ndiri kuti polisi akaitwa postmortem tikawana umbo hwakanaka nemweya wakewo unozorora murugare, nesu hama dzakewo tinojekerwa kuti akafa shuwa nekupondwa kana kuti akafa neBP. Sezvo chiremba vakanyora kuti iBP, vakanyora kuti mental illness, kureva kuti njero dzake. Saka inini satete vaJessica ndiri kuti Jessica ndiye anokwanisa kutizarurira kuti tinasoziva kuti Jesse wakaurayiwa nemuzukuru. Tete, saka polisi pataona mama kamira nemapurisa, mapurisa vazotaura kuti chichako tikatambona kuti Jessica asati avigwa izvozvi, polisi vati chii? Polisi pandiri kupedzisira ndichitaura navo apa muchinditora, vati isusu taakutora bhodhi yaJessica toidzosera kumochari. Murume wake pari zvino ari kuratidza kuti ari mumaoko mumapurisa
nekuti aiswa mahandcraft kurati murume waJessica amawa kumapolisa body ichitorwa ichienda kumochari saka kurati tichazenge tichiudzwa tinozomirira police report ichatiudza kuti kubva izvozvi tichange tichiita sei kuenda mberi. Ivo bamini wenyu pachingwa chidiki icho chanachabvunza kekupesera ivo bamini wenyu aiva munhu anga akaita sei nguva yese? Bamini wangu inini Francis anga ari munhu akaoma wekuti nyangwe inini Satete kuti ndikwanise kutaura naye kuti uyu Jessica izvi neizvo uri kumuitira izvi dai bamini magarisana naye aitonzwa hasha kwandiri. Anga ari munhu wekuti munhu asingagadzirisike, munhu asingataurike naye, saka anga ari munhu akaoma wekuti ukamuti ichi chakaipa nhasi mangwana anodzokorodza, izvi azviite mangwana anotase anodzokorodza. Saipapa anonzi akamurowa musi wa18, anzi akamurowa zvakaraudzira, akataurira munini wake kuti ndakarowa kusvikira ndanyarara, kurowa kutsika musoro kusvikira ndaita sei ndanyarara. Saka kurova kuti bamini wangu anga ari munhu ane zvivindi zvakanyanya, munhu wekuti kana kuti utaure naye so kuti ugare naye pasi uchinyatso muonesa kuti garai zvakanaka mumba semagariro atinoitawo isusu nevarume vedu, anga asingazvinzwisise plus chinhu chaanga akanyanya kufevha munhu aida zvemagirlfriends kunyanya kunzi izvo ndo zvainyanyira kunetsana nemukadzi wake. Nguva yake zhinji anga asingagare pamusha, ipapa paanga asina kana 6 months dzansati dzakwanapa adzoka panapa anga achigara nerimwe girlfriend. Saka Jessica munhu wekuti marriage yake zvokuti dai akateerera kuti ndaiti kudi imwe nguva Jessica dai auraiwa neBP aiuraiwa akumba. Jessica ndi sisi wangu. Tufunga ndakafonerwa muswe, ndakaona mama muswe Sunday vachiti sisi wa stroke. Ndauya kumba chida kudzokera ku Heathcliff, ndadzokera ndikati ndoso ndoona weekend nevana kuchikoro. Pasina mazuva ndatofonerwa zvikanzi sisi wenyu vafa. Tauye panapa vatabvunza taingonzwa kuti va stroke chichi. Vatasvika panapa vatabvunza tainzwa nemaneighbor avo. Anzi musi wavazotakurwa kuenda kuclinic vakange varohwa zvakaipisisa. Manhero acho iwayo ndopavasitakurwa vachienda kuclinic. Pakuzosvika shoko rosvika kumusha. Vanhu vese vakabva kumusha kana hama dzake hapana vakakwanisa kutaura naye nekuti anga asisati okwanisa kutaura. Sisi wangu vaizvishandira pana 4th apa tofunga vanga vari nezvimwe zvaungada kutaura pamusoro nhasi tazoona kuti hanziko zvino sisi vako hanzi havachavigwe vakumboenda vatorwa nemapurisa zvichita kuti paakuda kuti nyaya dzacho dzakuda kuonekwa zvishuwa kuti vakafa nekupondwa here kana kuti vakafa neBP uri kunzwa sei pamwoyo pako? ndiri kurwadziwa sisi wangu even vachigeswa vachibva kumochari vanhu vakagesa ndimbabvu dzavo dzese dzakazvimba damara ravo rese rakazvimba banguru vakati hanzi izino but zvikuratidza kuti harisi zino. Zvikundirwadza sisi wangu vatonga vega varamba kuvigwa zvinhu zvisina kubuda, zvinhu zvikabuda sisi wangu anovigwa. Tawanawo mukana wekuti tigone kutaura naSabhuku J mukati menzvimbo ino vatitaurirewo kana kuti pangurira kuti chii chakatora nzvimbo tizosvika pakushayikwa nekufa kwemudzimai uyu. Tinokuchingamidzai Sabhuku. Ndinoda kutanga nekuti vateveri vanoda kuziva kuti munogona kutiudza zita renyu nekuti nzvimbo ino ndekupi kwatiri. Ini ndinoitwa John J mu village J mudunhu raIshe Gwindi munzvimbo yaMambo Chinamhora. Alright. Aiwa ndizvozvo tinenge tichitaura tichienda. Patasvika pano isu patasvika munotanzwa nhau yekunzi patiri pano pakaitikawo rufu romudzimai rokunzi mudzimai uyu akasvika pakushayikwa nekupondwa, asi ndokubva tambotaura nevatataura nawo kuzvatanga tambonzwa, asi tati imini nekuti taona mukana wokutaura nemi mutsanangure vateere nevatariri kuti chii chakatora nzvimbo pakuzosvika kuti mudzimai uyu azoshayika nhasi. Chekutanga ndichitsanangura zvokuti kupondwa ndinopikisana napo nenyaya yekuti
mudzimai wangu ndakapedza kutaura Sunday akazvisimbira ndichimhanya kubasa. Ndabva Sunday, from Sunday ndichikurukura nadzimai vangu takangomhosana zvokuita musara zvedu vachibva mukuwacha ndichimhanya kwandamhanyira. Havana shoko ravakanditaura kuti ndine nyama dzangu dzokundirwadza. Sunday usiku kwauda kuenda kunze koedza, mukoma achinditsanangurira muridzi womudzimai akanditi mai guru vako ndipo vakatanga kunzwa chiveve rutivi rimwe chete vachingopinduka. Vakaona kuti no zvinhu izvi zvinoita ngesort of stroke, kunyanya kuti mai guru vangu BP vakamboibatwa pavakaita last bone yavo vakambosara muchipatara kwenguva yakareba. Asi havana kukwanisa kutora treatment yeBP. Saka isusu pandakaudzwa shoko chakuti ndakubasa Monday kuseni namukoma afona kuti amai guru aita asiya kuchipatara. Takangoti semunhu akambobatwa BP, semudiki aita ka small stroke, avakaitwa maexercise nemachidzi chiremba, aiwa mai guru vanodzoka kumba. Takaverengera kunoona adzimai vedu kuchipatara. Kusvika patati takuti akomana isusu ndikufana foni yadzimai vangu mudiwa nakamukoma kuti ari munhu kuti visiting hour kuchipatara. Avachaita 3 times a day, vakuti lunch time chete. Saka lunch time yana dzimwe dzenguva tiri kure nemabasa atinochiita. Saka handina kukwanisa takakundikana kunoona adzimai vangu kuti stroke yavo yanga yakamira zvakadii. Akakwanisa kunoona murume wavo nevanengena vake vanga vari padhuze. Isusu vazhinji veukama hatakwanisa kunosangana naadzimai vedu kusvika tazodzwa shoko rokunzi adzimai vedu vashayika. Alright, Sabhuku, ndofunga mukutaura muri kuita nyaya, muri kubuda nyaya yekuti wamataura mimi mukati ukama wamuinawo nemurume wemushakabvu mukoma wenyu. Vamwe vari kuti vaviri vaigara vachiita sekuti vaigara vachinetsana, kugara vachiita vachirwisana. Inini mune zvamunoziva here pamusoro pekuti vanhu vaviri vari kugarisana mudzimba dzavo vanongonetsana? Pane zvamunogona here kudayira pamusoro penyaya iyoyo? Kunetsana zvavo mukoma ainetsana adzimai vake. Vachinetsana asi rudo vanga vane rudo rwavo vari vaviri. Kunetsana vainetsana, handingapara kuti vainetsana nemukadzi wake asi rudo rwavo vanga vainaro. Alright. Zvino tichibva ipapo tichifamba nenhau yedu yoti pamanzi pamasvondo anga apfuura anova iye mukoma wenyu anonzi iye akasvika pakurova mudzimai wake kusvika kuti mudzimai anga kuti ndozvokurwadzisa nyama yangu. Toda kungonzwa kubva kwamuri kuti imi munoti chine nyaya iyoyo. Shoko iroro rakatozobuda uya tatogadzwa daro mudzimai wedu washaya kunzi pakarwiwa. Isusu veukama hatina tisina chatakanga tichiziva kuti vanhu vakanga vamborwa mumashure umu 3 weeks before. Takatozonzwa zvava kutobuda kubva kumusha kwanaTezvara ndo manzwiro andakaita. Saka tinoziva kuti kana pachinge pafa munhu mafiro waya panoita sokuti wekwemukadzi vari kuti ndozvo zvakaitika, imi mukuti hazvina kuita. Pane here matanho kana kuti kuripwa kungadai kwaitika kuti muzosvika nhasi? Tiri kuona zviri kunzi iwo mushakabvu haasati avigwa, mapurisa anzi ari kuuya. Pane kakuripana here kwamaita kana kutaura kwamaita nekwamanga makaroora? Hongu karipo, pane kakuripana kataita nemaZitezvara. Mushure mangu tapomerwa mhosva tichidzigamuchira. Muri kugamuchira mhosva yenyu yekuti hatina kunosvitsa shoko rekufa kurwara kwadzimai vedu. Takakundikana nenyaya yekuti mukoma akanga asina kunga awana atumwa semunhu aimhanya kunotambidza treatment yasaidiwa kuchipatara achimhanya anga ari ega. Akashaya wakatuma unodza kuti ana baba mwana wenyu arwara kuchipatara. Imhosva yatakatanga kupiwa. Izvi takaigamuchira nenyaya yekuti zvichokwana zvakaitika tinonge takwanisa kuenda shoko kwanaTezvara. Uyezve ndichitsekedza chiti zvokurwa kumhosva yekurwa kwavo akabvuma kuti takanetsana asi kwanga kwaane nguva yakareba vataurwa asi tanga tawirirana. Zveshoko rokunzi akaenda achinoti pini yangu ndoyada so izvo anenge amanye pakugadzirwa nevanhu.
Alright, ndinoenda kuti ndiri kutaura naSabhuku anova munhu mukuru. Kana nyaya dzakaita saidzodzi nhasi maybe dzaitika nekuti imhuri yekwenyu, but nyaya dzakaita saidzodzi dzekuti vanhu vanosvika pakunetsana, tiri kunzwa nyaya gender based violence. Zvamungada kutaura imimi saSabhuku semunhu mukuru kuti chii chingaitwe kuti nyaya gender based violence iyi isarambe ichiendera mberi? Tiri kuona upenyu huzhinji hwakawanda hwarasika nekuda kwenyaya dzekuti vanhu vanenge vachinesana mukati medzimba dzavo. Zvishuwa ishoko rakanaka, asi kana usina kunge warisiswa munzeve dzako kuti ndo zvazviri, haufembere kuti mumba nemumba mune matambudziko ausangana nawo. Haungafembere kuti mumba nemumba kana munhu asanga achikupa ripoti yekuti mumba mangu mune dambudziko rakati, handikwanise kufembera kuti mumba nemumba mune dambudziko rakati. Asi kana ndiri kuti tomboti nderaita hamuna kwasa kuzvinzwa, asi tiri kuti kune vateri nevatariri zvamunogona kuvabatsira nazvo kuti vanhu vasasvike pakuzororana, hatisi kuti pamwe ndozvaitika pano, but tiri kuti zviri kuitika kwakawanda kwatafamba, vanosvika pakunetsana vorovana vourayana. Zvamungada kubatsirawo imimi saSabhuku semunhu mukuru? Chandiri kutaura saSabhuku semunhu mukuru, chinokumbirisa kuti kana waona dambudziko rakasanganika newe rakadai, mumanetsana, musati masvitsa panguva yekuti munosvitsana panguva yakadaro. Wana unotaurira kuti no, paita dambudziko rakati, mukwanisa kunge muchiyanana zvine rudo mukati. Tisazosangana nemishonga yakadai seiyoyi. Tinotenda Sabhuku, maita basa. Okay. Kuna mumwe mukana zvakare wekuti titaurewo namainini vanga varipo pamba pano. Mainini tinokuchingamidzai. Munogona kutitsanangurira kuti ukama hwamanga munawo nemushakabva atisiya wanga wakamira sei? Inini ndiri mainini, mukadzi wabamunini. Ava vanga vari maiguru, mukadzi wemukoma wemurume wangu. Alright, tichada kuti mungotitsanangurirawo muchidimbu zvamunoziva kuti zvakanga zvaitika musi uyu kuzosvika mushakabvu ashaika. Ndingangotanga kutsanangura ndichiti nemusi weSaturday, ndofunga around about kuma past 4, ndiri kumba uku ndakanga ndaenda kuHuni ndokubva ndadzoka. Maiguru vakakwanisa kuuya kumba kwangu, ndobva vasvika ndobva vasvika nditi ko mainini mandisirei kuenda kuHuni? Ndikati maiguru ndambonzwa muchitaura nyaya yekuenda kuchechi, saka ndazotuma mwana kumba kwenyu kuti atsvage demo, ndobva akushayiwai ndichibva ndaenda mugomo kunotsvaga Huni. Zvikanzi mainini inini handina kukwanisa kuenda kuchechi nekuti zino rangu riri kundirwadza. Ndikati ndopavakanditsanangurira vakati mainini ruoko rwangu rune chiveve, asi chakatanga igumbo ezvinezvi riri nani. Asi ruoko rwangu rune chiveve, ndiri kutoti kuti ndidaiso zvigunwe zvangu, ruoko rwangu rwakazara chiveve, ndiri kudhonzwa side rangu 1 iri. Ndikatoti maiguru munogona kurohwa nestroke. Ini ndakanzwa kunzi chiveve neBP zvinofambidzana. Manga madii maenda pamusoro apa pane mumwe health workers wedu ari muno mumusha, manotorwa BP maonekwa kuti iri sei. Vakatonditi mainini ndakaenda manje BP yangu itori pari right, iyi yanga iri Saturday. Ndokubva vatooneka pamba pangu, ndobva vadzoka kumba kwavo. Sunday makuseni inini ndakamuka ndichienda kugomo kuHuni, ndokubva ndadzoka kumapasi 1. Maiguru vakadzoka kuti kumba kwangu, ndokubva vasvika nditi mainini ndambouya makuseni. Ndikati maiguru ndanga ndadzokera kupi? kuHuni. Zvikanzi mainini zino rangu riri kundirwadza, ndauyawo ndiri kutsvaga mapiritsi. Ndokubva ndatotora mapiritsi aya ndobva ndalapa. Ndobva vati mainini chiregedzai ndidzokere kupi? Kumba ndinonwa piritsi iri ndimborara pamwe zino rangu ringaite zviri nani. Ndokubva vadzoka. Vadzoka zveshuwa kumba kwavo, ndobva vatorara vakatoswera vakarara. Zuva radoka takatorara. Kuma past 11 ndo pakazouya bamukuru kumba kwedu usiku vachimhanya. Ndipo vakasvika ndobva vanoka nepawindo. Mainini bamunini mukai, njai kuno hakuna umira zvakanaka. Ndipo pavakabva tabva tamuka zvechokwadi takauya kumba kwamaiguru. Tasvika kumba kwamaiguru, takasvika maiguru vanga vato stroke gumbo neruoko. Ndobva ndasvika vati maiguru vavati ndikati chi, vakangokwanisa kungoti vanga vasakwanise kutaura nekuti vanga vato stroke. Pakarepo takabva ndafonera muzukuru wangu
anoitwa yeBaba Atanya nemudzimai wake. Ndibva takati mhanyai kuno, kune nyaya iriko, maiguru vaita sei, varwara zvisingaite. Vakauya vazukuru vedu mukadzi wake, murume nemukadzi. Ndibva vasvika, shure vakasvikaona situation yakangodaro, maiguru vakanga vastroka ruoko negumbo. Ndobva tatsvaga mota, tanga titori nemota yedu pamba. Ndopatakatakura maiguru vangu vasatokwanise kufamba, vakuita gumbo rekudhonza. Ndokubva tavasimudza bva tavaisa mumotikari, tichibva taenda navo kuchipatara. Tasvika navo kuchipatara, maiguru vakasvikotorwa BP. Ndobva vasvikoonekwa BP yavo yakakwirisisa zvisingaite, iri pa 223/113. Ndobva tanyorerwa mapiritsi nemishonga. Ndobva tasiya maiguru wedu pamubhedha, tichibva tadzoka kuno. Nguva dzatakasvika kuchipatara kwanga kuma 3 mambakwedza. Tichibva tazodzoka kuno kumba, takangosvikongozorora nguva diki. Masikati visit ya1 takadzokera tikanoona maiguru wedu. Asi bamukuru vakanga vatombodzokera futi makuseni wayo, vaenda kunotsvaga mishonga nemapiritsi anga ataurwa kuchipatara. Takatosvika tikatosvikoona maiguru wedu atoripo pamubhedha. Tikatotaura navo asi vanga vasingatauri zvinoita sei, zvinobatika, nekuti munhu anga asagona kutaura. Vanga vasingatauri zvinobatika. Tichibva tadzoka. Musi wechipiri inini handakwanisa kuenda. Kwakaenda vamwe, muzukuru wedu mukadzi uyu akaenda akatonovaona, vakatonotaura navo izvozvo kuti vanga vasingatauri zvinobudisa mazwi, vachibva vadzoka. Asi chitatu vakaenda vakanovaona, maiguru vanga vasakwanise kududza chinhu, vanga vasataure, vachiti kana vakadaidzwa hanzi vanga vasatokwanise kuti vatarisane nevanhu vanga vakangotsunzunya. Uye vakatongouya vachifungidzira kuti maiguru pamwe vari kuneteswa nemishonga kana kuti mapiritsi vari kungonzwa hope. Usiku wechitatu ndofunga tingati kuti ngotwa kuseni kwemusi wechina kuma past 1 ndopatakatambira foni kubva kuchipatara kuti munhu wenyu ashaika. Alright, maimini isusu tinewe patida kunzwisa kuti zviradza kuti mimi namaiguru manga mune ukama wekuti mainga mukagarisana zvakanaka, kuti pangotowanzwa kunzi maimi namaiguru avaonani, asi mimi vakasvika pakutokutaura kuti handisunzwa zvakanaka. Pane nhau yekunzi zviri kunzi izvo maiguru asvika pakuzofa nhasi, vanogona kunge vakati vatinogona kuti muchirungu kusustaina ma-injuries ekurohwa, kuti vanga vachinetsana nemurume wavo. Imimo zvamungagona kutaura pamusoro penyaya yokuti vari kuzonzi aiwa kufa kwavaita uku kurohwa kwavanga vakaitwa nemurume wavo, zvamunogona kutaura nezvamunoziva imimi? Wangu kunetsana zvavo, vanhu vanga vagara vachinetsana. Asi kuti nditi maiguru kufa nekurohwa, ipapo handina chokwadi zvangu. Nekuti kunetsana havo vainetsana apo neapo. Saka apa vanga vasina kuya vakakutaurirai kuti ndarohwa kana kuti ndaita sei? Vakazvitaura zvavo asi zvanga zvazvenguva. Zvatoitika mavhiki apfuura. Zvanga dzinenge dzanga dzato 3 weeks ago. Pazvanga zvaitika. Saka apa pavakazenge vangoti avo ndikurwadziwa neruoko rwangu neruoko. Chiveve ndo chavakatanga kunditaurira kuti ndiri kunzwa chiveve ruoko rwangu. Rwese harusi kutogona kutodzosa zvigunwe kudai. Baba mukuru, tiri kunzwa kuti paita nhau yekuti zvonizvo imimi mazosvikawo nekuti nyama yemurume wemushakabvu hanzi pane kakuripwa kaitika, tiri kuona vanhu vakaungana. Munogona kutitsanangurira kuti pakuzosvika pakuripa yanga iri mhosva yei, uyezve nekuti zvinhu zvamira sei panguva ino? Chokutanga ndinoda kutenda nokuuya kwamaita, uye ndichipindura mubvunzo wenyu semabvunziro amaita. Hongu dare rakagarwa nemadzitezvara nevakwasha vavo vanova isu. Madzitezvara achitipomera mhosva yekusa vazivisa urwere hwemwana wavo nenguva. Zvazvosvika pakuti mudzimai wedu afe shoko risati rasvika kuna natezvara. Ndo pabuda nyaya yekuti vanatezvara vati imimi chitiripai kuti tigone kuita sei kuramba tichifambidzana, uyezve kuti mwana wedu agone kuvigwa zvakanaka. Ndo pabuda nyaya yekuripana. Tingada kuziva kuti saka chii chingadai chamisa kuti mukwanise kuradzika mushakabvu panguva ino? Chamisa kuti
Mushakabva vanga achiradzikwa panguva ino isu tangotambira shoko rabva nekupolisi vachitivo vachibvunza nezvenyaya yekufa kwomufi uyu vachitivo pauya ripoti yanzi munhu uyu akaita zvekupondwa zvaita kuti mapurisa ati chimbomirai kuviga mufi kusvikira ivo vasvika paground ndokumira kwataita kuviga mufi pari zvino. Ndeta sekuti ndichakudzosai mashure ava vaviri ava hama yenyu nemushakabvu vanga vane vana here vari vese? Vongu vane vana 4. Vane vana 4. Pane nhau iyo ndasara zvandati ndichakudzosai kumashure. Pane nhau iri kungotaurika yekuti vaviri ava vaigara vachinetsana ende mukunetsana kwavo vaizopedzisira vakuita sekuti vanorovana. Hatizivi kuti pava munogona kuti jekeserawo here kuti ichokwadi here kana kuti kwakungotaurawo kwevanhu. Mune zvinoitika mudzimba zvakawanda. Handidi kutaura ndichitora divi. Inini kunetsana kwavo semukoma wake nani havana kumbobvira vakauya kwandiri vachitaura kana kuti vachipa ripoti yekuti nhasi uno tanetsana kana kuti tarowana nemurume wangu. Handina kubvira ndakanzwa ripoti ichipiwa kwandiri adha nemufi kana kuti nemunin'ina wangu. Saka ipapo zvekutaurwa navanhu manyepo. Alright, tikuona kuti nyaya dzakawanda dziri kuitika mukati menyika yedu inyaya dzeGBV, gender based violence. Ndiri kuona kuti ndiri kutaura nemi mavawo munhu mukuru ndofunga kana dziri nhau dzekuroora makaroora makare kare. Toda kuti mimi kune vateereri nevatariri vakatarisa shoko rimwe ramunogona kuvabatsirawo nayo kana vanhu vachinge vasvika pakunetsana kuti chii chavanogona kuita nekuti kwa zvinotoramba chimunzwa nyaya idzodzi kuti mukadzi azopisa murume nemafuta, murume azotema mukadzi nedemo svika pazinge zvasvika zvakadai. Imi mose munhu mukuru mashoko amungada kusirawo vateereri vedu angagona kuvabatsira kana vachinge vasangana nedambudziko rakaita seiroro. Iko zvino kwava nemutemo iwoyo unotaura gender based violence. Uyezve nefoni nhamba dzavanogara vachipa ndofunga vanogara vachiparidzira pazvivhitivhiti zvedu pangava pamaTV pangava pamaredhiyo. Pane nhamba dzinotaurwa ipapo dzekufona pachena. Munhu kana achinge asangana dambudziko iroro ngakurumbidze kufona kana kuzivisa vanhu vari pedyo vangava vakoma kana vanin'ina kuti pazova neumbo mangwana. Tinotenda bankuru. Zvakanaka. Zimbabwe mangozvinzwira zvataurwa pano nyaya iri kusiririsa. Vatataura navo vamwe vacho vati hazvina kutanga nhasi. Murume womushakabvu anzi aigara achingomurova. Hama dzake dzinoti nyangwe nenyama dzake chaidzo dzanga dzatindivara nekurohwa. Anonzi nyangwe kune vakanomugezesa vakaona mbabvu dzake dzichiratidza kuti anga akarohwa zvakanyanyisisa. Panguva ino taona mapurisa asvika. Nyaya iyi yazenge yamumaoko emapurisa. Mushakabvu atorwa nayo mapurisa epachina mhora vanoti ivo vanoita post-mortem kuti vanyatsonzwisisa kuti zveshuwa mudzimai uyu akafa nekupondwa here kana kuti akafa nestroke kana kuti neBP. Isu seSly Media TV tinongoti kana muchinge maona manetsana mukati medzimba pane vanoona nezvekuchimbofira namba dzavo dzikangotekeshera kana kuenda papolice station iri pedyo nemi muwana nokuyananisana. Naitwa Pelagia Kwamupurwa namukoma vari pakamera mukoma Daniel Kachere. Isu seSly Media TV tinongoti kana muchinge mawana nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza munongotibata panhamba dziri pascreen tinosvika tichitora nyaya dzacho.